na tafadzwa rwaze claim yaiti tafadzwa uya nevana vako nenhau yekundituka uye kundinaka chihure vachiti ndodanana nemurume wavo mumba mangu hamuchina kumira zvakanaka murume wangu ari kuti handigare nehure. Tabva ipapo tafadzwa akabvunzwa akazokurukura kuti aiwa ina handina zvandoziva. Yabva ipapo murume wanoma akazodaidzwa akabvunzwawo zvakare akapupura kuti chokwadi mashoko aya akayanzwa kuti yari mudariro. Tabva ipapo tiri kuti tafadzwa ati nhau iyi handiizive, vana venyu vanogara kuGogwe saka sei vaiziva zviri kuitika kuno. Saka nyaya iyi yakazopostponedwa kati yakazotumirwa mberi kusvika zuva ranhasi musi wa 23 November 24 nechikonzero chokuti nhau iyi yainzi ine chimina chiri mukati. Changamire ndokuchiti handigoni kuipa judgment kana ine chimina. Tichatanga taita tsvagurudzo yokubvunza kuti zvakamira sei tonzwa kuti tozoipedzisa. Saka yamira kuti ichikombirwa naChangamire. Nyaya yeChangamire. Uye nhasi sabhuku vabva vazonyora tsamba yavati iri kukombera pakukurukura. Vakambokurukura naChangamire nenyaya iyoyi ndobva sabhuku vazonyora tsamba yavatumira kuno. Sekutaura kuti tagurukota nyaya iyi takaitonga kare asi yanga yasarira judgment. Judgment chakazomisa judgment yanga ine kuti panga paita ukama painzi pane chimina, asi tine tsamba iri kupupurawo netsvagiridzo dzatakaita kuti chimina hapana. Chimina kana sabhukuwo futi apupura achitaura kuti chimina hapana. Saka zvareva ndisati takaimisa kuti hatigone kuisa judgment da takata tsvagiridzo dzedu dzekuziva kuti chimina chiripo here kuti hapana. Nekuti chichita kuti kana pane chimina panenge pane makuna-kuna. Kana paita makuna-kuna anoda kuchenurwa pane pakuda chenurwa. Saka apa hapana chenurwa inoda kuita kuti chimina hapana. Asi hatichada kutora nguva kana kupedza nguva takuti isusu amai vakatukwa vanoda kubhadhara. Ndo zvapo. Ndisingazive amai kutukwa ndiva kusaidhi kuti ndino musaidhi. Izvo zvimuri munyari muno muri kumba here kana kuti muri kugara mese here izvo nemuri mumwe? Hapana dambudziko izvozvo muchirongonetsana saizvozvo. But kuti zvinezvi muchada kuti mungogona kuti muripwe chete uripo hwekuti munhu akatukwa neambuya. Asi ndai tichazotsvaga nguva ito tichazoda murume wenemi kuofisi tochiita kuti mugare zvakanaka pasaite mhirishona kana matambudziko anga avapo ekuti imba inogona kutsemuka kana kuparara. Zvikunzwidza chii chamungade kuna amai ava kuti nekutuka kwavaindida ndaida kuti vagona kundipa zvakati? Amai ava nekundituka kwavakaita nekundibvisa chimiro munharaunda ndikuda mombe tono nembudzi 6. Murume wa amai ava nemurume wa amai ava vese kana vari kunga vauye kumberi. Chandaita kuti muwe varume inyaya yekuti takusvika kujudgment yakutorwa naamai ava kuti ndoda mbombe 2 nembudzi 6. Pandamboti hatigone kuti pinde muhuripwa imi musipo ndimi varidzi vevakadzi ava. Ndida ndotongokutendai kuti dzimwe dzenguva makaita mweyo murefu haikona nyonyoteerera kuti makuhwa anongouya nemadzimai anoita kuti imba idzodzo dzitsemuke
zvimwe zvacho asi zvimwe makazoona kusvika pekuti zvaisvika munzeve dzenyu zvitonzwa asi tisingatarisire izvozvo. Saka ndati inini sachangamiri vanofanira kuti vabhadhara. Zvinoita kuti tinozodzidzisa kuti vamwe mukati mekugara imomo kungotukira zvinokonzeresa kuparara kwedzimwe dzimba. Zvavataura zvakawanda asi ndati vachapiwa mombe imwe chete yavachapiwa. Amai muchapiwa mombe imwe chete mazvinhu uya muchapiwa chete. Ndabvisa mombe ndabvisa mbudzi zvamataura muchangopiwa mombe imwe chete. Ndikubvira amai ndinozogoda mombe imwe chete chete yamuchazongobhadhara ndikuripa amai ako. Ndikubvira chete ndiyamunongowapa mombe iyoyo. Inofunga batikatonga nyangu ndatawata nambuziranda watuka ndamusima munyanzaro nambuziranda watuka kwata kuti ndingenera ufunga bakatongwa kazoya mweni nyando vachitsigira kuti nini ndingaida nyanesana nawo kete ini asi kutonga yaisiriyo amai vaimwe vaiva rume amai vamwe vaiva vakazopupura kuti vakazara nenyaya nemundani tisina munyaya vari kupa mai vacho amai vari kutaurwa ngavasvike kuno. vakatenga amai chiyai mugara apa imi muchibva ipapo. Murume wenyu auya uko? Haana kuuya. right pamusoro yevabereki ishuwa nyaya iyi amai ava ndo vakazobuditsa uko unoratidza kuti vakatuka amai ava asi matauriro avaita vairatidza kuti ivo nevana vaamai ava zvokuti ndaifunga kuti pajudgment yaifanirwa kunge ichibata vanhu ivava vari vaviri nechikonzero chekuti amai ava ndo vaipupura kuti vakadaidzana neava vachipopotedzana vachitukirira kuburikidza nevana vaamai ava. Asi ndizvozvo here patakaipedzisira makaitaura vavo asi amai ava vabuda nevana vavo vakaita first kundituka vachibatsirana. saka vana vavo varipo vakapinda amai avo ndizvozvo Ukarunzi amai avo vakaita first kutuka avo amai avo vakapishedzwa musi wechituu kuti uyai munzwe zverukundo avo ndoka vakazema kutoti vakaita first vakazopishedzwa musi wechituu yakutoti kureva kuti muri kupupura kuti ava vakazotukira mumashure mevanhu. inini vachinditsanangurira avo vakanditi ndasheedzewa pasi kuti yaikuno munzwe nyaya yanga iri kuno ava vachitanzi ava vakandituka vana vaenyu vakandituka vana vachiramba vaizangonzi kudarike pachipasi yapera apa tingarambe tichienda mberi nyaya yatakaitaura kudhara nai mamai pamakanga muchidaidzana nevava ava vakati kuti inini nyaya yakatangira kuva kuti amai ava ndo vakafonera inini tisiyana neboyfriend rangu vatisiyana neboyfriend rangu ndikati boyfriend renyu ripi vakati boyfriend handititaura asi tisiyana neboyfriend rangu ndikati ho ini boyfriend renyu handisi kuriziva nhambo dzavashandise dzadzisiri dzavo ndakairi foni yachipazi yasabhuku ndoko ndanyarara ndaudza murume wangu ndipakanditi iwe wenyarara chida kuparadza misha yevanhu ndobva ndanyarara kudaro shuwa achipazi vakabva vaudzwa nyaya iyi. zvandandabvunza mama zvinhu tati kubvunzira pakutukanidzana pakuti makatuka muri mega here kana kuti neava kana kuti nevana vevanhu. Ndina kuvatuka vabvunzei ndakavatuka here kudzokera mumashure mani handina kuvatuka asi nini vakazobvunziwa ivo ndo vakazobvunziwa ndikati chokwadi ava ndo vakaita sei vakatuka inini pafoni
ndinozvi ndakavatuka ndinobvira ndavatuka iwo ndakatotuka inini kuti siyana neboyfriend rangu. Regai tichingopedza tichingadzokere kumashure. Nyaya iyoyi takatozonzwa futi kuti yabva kuno kudare pane mashoko nekuendzana kwamwe kwakutotaurwa futi kumba but hatichada kuti zvitaure. Ndati imi mama ichamboda mombe inouya kuzobata imi ndimuchabatanidza nama nevana vava vaingobuda matonzi vaitukirira nemi ichamboda mombe hanizoti muchabatanidza sei ndinongoda mombe panopera masvondo 3 iri kupa amai yavo tatopedza zvikunzwira hanizoti ichauya sei muchaita dhora here muchaita sei because mazita enyu ndo aibuda nevana ava vaviri mazita ekutukirira achida kudzoka kumashure tatopedza ite panopera masvondo 3 pachaya mombe ichabhadharwa hamenoto vachaibatanidza sei amai ava nevana vaviri vaya vakabuda inzi vaitukirira vaiva amai anzi munonzi ani? Ndinonzi Lorenzo. Lorenzo. Chabogo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.